Allô, allô, Morisei, Morisei, Morisei. Ari se ma runnings. Ah, sekuru enyu ari bo. Mazuva anawa sekuru wangu asiri kunyanya kubatika ndizvo. Ehe, so tangotingo kupai update on Uncle Sainda. Ehe, so kutaura kunoku ndiri kunonzi kumpika, mpika ku Zambia. Ndiri ku Zambia kutaura kunoku mpika. Ehe, so zvandiri kumpika it's about 308 kilometers kubva pa border Tunduma border rekupinda muTanzania uchibva muZambia. So zvandiri kuno kundirudzokera hangu kuZimbabwe, ndiri kuto driver kudzokera muZimbabwe. Ndandakaenda poku anozo kusvika Dar es Salaam, ndandasvika paTunduma border post ndopandandakaenda ipapo. So apa ndakudi ndakudzokera kuZimbabwe. Ehe, so ndichitoti zvirikudi zvirikudi kwese kwamuri muri yeZimbabwe, hama dzangu kwese kwamuri. Ehe, so chandafambira kunokoka ndauya kuzotora motikari, handiti ndakazotora mota yandino nayo ino yandatumwawo nasamwana kuti angu mhanyai munotorawo motikari. Ehe, ini ndikati aiwa rega ndimhanye ndonodi ndonotora motikari. Mudziyo handiti munongoiziva kuti kana munhu achida ku kuti mudziyo wake ufambe zvakanaka, unotsvagawo munhu waunotrusta, munhu waunoziva kuti uyu ane experience yekuti ange akaenda anodzoka nemudziyo. Sekuru wenyu sekuziva kwenyu, ndogara ndiri kuTanzania most of the times. I think 2 months ago ndandiri kutori kuDar es Salaam chitora imwe motikari zvakare. So I'm always parodi iyoyi experience kavepo. So ndokwandiri kubva. So I'm driving back to Zimbabwe. I'm driving back to Zimbabwe. Ndasarwa ne kuma 800 something kilometers. Ndizvo handiti kuma 800 kilometers kuti ndisvike kuborder reChirundo. So zvine zvinguva dziri kuti 5 minutes to 4 p.m. So ndichazonorara na 10 o'clock. Because mno muZambia ukadrive kusvika na 10, after 10 they don't allow cars muroad mavo kuchisina motikari inenge ichifamba. So unofanira kutombopaka urara, wozomuka na 4 a.m. wotangidza futi rwendo. So ndo mafambiro ari kuita sekuru wenyu. Ndichida kukurudzira ndichida kuti kune vese vanenge vane hama dzavo kana kuti vane motikari dzavoda kutenga through B forward kuda unotorwa motikari, aiwa munongotuma futi sekuru wenyu handiti munongotuma ndomaenda unokutorerai motikari yenyu zvichitofamba zvakadaro. Sekuru wenyu ndinoita zvese, ndiri mwana anotumika pane zvese zvamune kuda kundituma. Last time ndakambobetsera vanhu vakati wandei kuvaka dzimba dzavo muHarare. Ukada kubetserwa futi nyaya yekusupervisa mari nekudi, sekuru wenyu ndiriko kuZimbabwe, musacheme kuti ndakazovharwa mari chichi. Ndakatobatsira vanhu vakawanda izvozvo zvakare. Vamwewo vanondituma mabasa akawanda. So ndangondingozokudza kuti musahezitete kundibata whenever pamune mune tumabasa tumwe tumaerans twamuroda kuti tuitiwe nemunhu ari kuZimbabwe. Mashaya wekutuma aiwa angu varipo, sezvozvo ndatotumwa neumwe kunze ndemontorera motikari yangu mundisvitsire kumba. Ndo ndatomhanya ndakutodzokera kupi, ndakutodzokera kuZimbabwe on time, mudziyo uchisvika wakachengetedzeka. So ndo zvandangondingokuzivisai kuti aiwa sekuru wenyu varight Uncle Saint vari muroad kudzokera kuZimbabwe. Kutaura kunoku ndiri kufamba hangu ndiri ndega, sezvo muri kuona kufamba ndega, but all is well. So from Uncle Saint, only Zim Uncle for now, it's much love and God bless.